And veteran journalist Oscar Pambuka reacts to the news that 9 Chinese nationals vakasungirwa nyaya yemadrugs last week vakabuditswa mujeri after vabhadhara fine $150 pamunhu. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutness TV, pandinodzoka namaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva dzose. Last week 9 Chinese nationals vakasungwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police mushure mekunge vabatwa vachisnifa cocaine. Kusungwa kwakaitwa Machina aya akaendeswa kumatare edzimhosva ndokunobuditswa mushure mekubhadhara bail $150 pamunhu, asi dai kwaiva kunyika kwavo kuChina vaifira mujeri kana kuti vaitongerwa rufu. Zvisinei, journalist Oscar Pambuka react kumutongo wakapiwa maChinese aya achiti iye haasi kufara nazvo. I think he is not happy because ndemumwe wevanhu vakashungurudzwa pamwe nekukanganisirwa upenyu nezvinodhaka zvikazomusiya ava pane chimwe chidanho chisingaite mulife make. Oscar Pambuka aisa post kufacebook page kwake apo anyora kuti, "So you are telling me that the Chinese who were found with cocaine were fined $150 only? What happened to the statutory instrument of 15 years? If these guys were in China, all of them were going to die. $150 my funnies, and I'm not happy at all. Hashtag the restoration." Ladies and gentlemen, iyi ndiyo post yaiswa iyo naOscar Pambuka achiratidza kusafara nemutongo wakapiwa maChina ayo akabatwa aine cocaine pamwe chete nemamwe ma-illicit drugs. Ndinokumbira kuti muuye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti uriwe mutongi gava waivapawo mutongo wakaita sei, waivapawo mutongo we15 years here uri kurehwaiwo naOscar uyu, waingovabhadharisa $150 bail racho.